Hey, Sabad. Sabad. Hey, Sabad. Hey. Hey. I'm celebrating life. I'm studying the man in my school fees. Sabad. Sabad. Hey. Let's Alice. I'm celebrating life, guys. I'm celebrating life, guys. What do I get out? Ndrungo celebrate life, so life is good. LG. Hana dzedu dzinorova mukataura zvembizi. Ngatirove. Ndikumugadzirai. Hey. Let's change. Hey. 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 Nyaphila ngitshayini. Ngashiya not batla phone guys. Ngiyasa ngijayiva. Ngashiya batla phone. Ngimayazojayiva. Hey. Sayenyu ari kuchando ndanza kuti muri kusnow. Kuno kuri kupisa. Life is good, guys. Life is good. Celebrate life. Vakauya. Chakumirira hapana. That's what I see. That's how I'm going to somebody. Pazokuda magaro kuya ndichimasedzwa kuya kwazokudikira magaro aya kukasokunonzi magaro vanhu hamumazivi kunoisi magaro kusvika kumunopekei hesvika nkuru vakuru kugondibata dapeti kusvika kumunopekei magaro right ndaimbojaivo kunovaada kutora masicha nhasi tiri kupai chaizvo aichikumire kunecho
Guys, ndakutambirai. Ehe, right. Ndikuona masiripa dzakadonha shamwari ka shamwari masiripa dzakadonha
Don't forget it. Don't forget it. Don't forget it. Right, guys. And that's what I'm about. But the end, we are not going to school fees. The end, they have school fees. The guy is a noise. You get one year. Anna, yeah, the pull up show. I got a corner. But who are you jealous when I was saying, Nisha, for it? Nisha, ile for show. Isha ile. Aywa. Yes, yes, yes. Yes, right. Yes, exactly. Kuna kurikutisa. Saka muri kuona vana vari kunakirwa zvavo. Guys, farai mubarisise. Live your life to the fullest. Kana mwana achikura pabasa, famba nebhora mudikani. Usamire. Famba nebhora. Handiti ka? Yeah, regerepurira mhanyoyo. Siyambona. Yes, Mwari. Hallelujah. Hallelujah. Musana ndikasiya magaro pashe. Musikana akativhura magaro pashe. Kusipa asi magaro andisiti nawo hakuna asina garo handiti. Chero kumagirichi nekumasimin pool ndinotopfeka zvimabhurukwa zvemagaro izvi. Ndisiya magaro pashe. Okay, guys. School fees, right? We are now talking about the school fees. Do what my school fees. My school fees. Evana. Right, guys, maskera say, ewa pachipamwe. Pachipamwe. Hamene wana amendo cheri chinozi bambedi wate babamu wati chanongoziva wangu anogara izvi ndatogara nawo so ndigere nawo mabhampedzi acho iwayo ndakatogara ende anotogara chero pai anongogara ndo zviri important izvozvo zvo zvimwe izvi hamene inyi ikokoko hamene ikoko iwe shepard unyari uchaita pedophile iwe uchaita pedophile iwe unoona magaro emwana business right nyaya ndauya nayo guys esila ndema vetereka mundiregere nyaya yemagaro ayapedzi kana kuti ndigere zvozvoonai ndakatogara izvozvo ndandidaisa kuti ndinyafanira kuti ndigere ane nditovatirira ndakadai ndigere so guys ndakatogara nemagaro ndakatogara saka guys nyaya iripo ndeyekudai kurisiva uye enye maschool fees handiti mapepa enyu ekuti maschool fees project yemaschool fees yepadhairi tiri kuita but guys ndofunga ndambotaura masikati handitika thank you rumbi ndambotaura masikati hatisi kutora vedu vevana vari kumayunivhesiti hakusi kubhadharirwa vana vekumayunivhesiti guys hakusi kubhadharirwa vana vari kuprivate school because tiri kureceiva mamwe maapplications masamba enyu ane vana vari kumaprivate schools. It's only for vana vabereki vane vana varikudza kugovernment school. Not guys, it does not make sense kuti ndotora mwana ndomuendesa kuprivate school handika ndozoti handisi kugona kumubhadharira ari kuprivate school and then ava maweuisha zvada kubhadhara school fees takuvati mazibhiri kwete mabhiri ari kutyisa mamwe akutouya tine 1 bhiri ranga riri 87,000 rands guys kana ndimiwo come on guys kana ndimiwo 87,000 guys kana ndimiwo nyatsotarisai guys handimazviona kana ndimiwo saka guys what I'm saying is mwana ari kuprivate kuendesa mwana kuprivate guys that means you can afford handiti tiri kutaura nyaya yevana vari kugovernment schools
zvikoro zvakafanana naChikumbiro primary school zviri muGwerumu, St Paul's primary school, Cheziya primary school, Kadomarimuka primary school, Mbare primary school kana kuti Mbare secondary school handimaona, Gwenyambera secondary or primary school handichimaona. KuZimbabwe chete ndo vatiri kureva, hatisi kureva vana Peter House handichika nana Regina Mundi nana Fletcher nana Kwekwe Hai, hatisi kureva zvikoro zvakadaro. Ndofunga ndaita point yangu clear. Vari kugovernment school handichika ndo vatiri kureva kuti chi vese vakunana Dako primary school tiri kuvada. Dako primary school, bring them handichika, bring them fast handimazviona, bring them. Mwana anobhadharwa kuchikoro gore rese ra2021. Private school inenge yatove luxury. Uchibhoisa mwana kuko you knew kuti you could afford. University kuna mautotumira mabhiri matsamba ekuzvikoro zvekunze kuChina, kuPoland uko, kuTurkey. Aiwa guys, hatisi kutaura zvemaeuro koko kuTurkey uko nemapounds amenoti vanobhadhara nechii. Tiri kutaura kuZimbabwe RTGS ndo atiri kuti chiuyai handimaona, uyai nawo mapepa kurumidzo nokuti nhamba ikangokwana takutomira. Nhamba yatakaudzwa nekambani iyi ikatokwana takustopa handichika iro handigoni kuriverenga peshiro handimaona. Saka zvikoro zvakafanana naChikumbiro, Dako primary, St Paul's, Gwanyambira, zvichina zvakadaro izvozvo handimaona. Cherima, Cheziya ndo zvikoro zvatiri kuda izvozvo. St Paul's, Mkoba 3 high school, Mkoba secondary handimaona. Matinunura handimaona, Manunure school, kwekwe ndo zvatiri kureva. Handikwidza ifonu ndo zvatiri kureva guys handimaona, ndo zvatiri kureva handimaona. So ndo hatiri kureva. Kana une vana vari kuZimbabwe kuita kuZimbabwe public schools, please unzai mapepa ekuchikoro kwemwana ane zita raheadmaster handichika nefoni nhamba yake, zita remwana handichika nezvinotaridza kuti uri kuowa kuchikoro hausinyatsikwanisa kubhadhira zvakadaka handichika. Kana chinokasa kutipa proof yako ukatipa zita raheadmaster, isusu we will check it upon ourselves kufonera headmaster chinzwa information from the headmaster kuchikoro kuti mwana uyu ari kukweretera zveshuwa, mwana uyu zvechokwadi payment yake school fees yanga yakamira sei, anobhadhara in time kana kuti abhadhara in time, then unenge pari kuvhetiwa. Saka vachazovheta handichika, UK timu yedu ichavheta vana ava handimaona, ichazovheta handimaziona. So ndozvatiri kuti muite saizvozvo please. Musasendawo awandisa acho ndeemaprivate school ari kuuya handichika, ekuti ari kutobhadharwa nema-US dollars kwete mabhondi. Kwekwe primary handizi kuti i-government here kana kuti i-private handizozivi ipapo, asi ndoziva Kwekwe High is a private. Kwekwe High i-private handichika, Kwekwe High school ndozvati i-private handiti, asi Kwekwe primary handizoizivi kuti yakamira sei, handiizivi. Asi Manunure ndoziva kuti iyo i-government school iyo inonzi Manunure. Hayi magroup A schools ndo atiri kutaura JD Mabhena kuti magroup A schools no, we are not. Ukanoisa mwana kugroup A ka it means kuti wagara iwewe you can afford kubhadhara. Government schools yes. And please musandipirewo nhamba kuvanhu vasiri madiaries. This opportunity ndeyevanhu vari padiaries chete. Regai kunoudza ambuya venyu vari kubhinga vasingatombozivi diaries moti oi nhamba idzi fonai handimaona, vofona kuno. Yes Lorraine, vofona kuno ndo vabvunza kuti sterepe dzinonzi kudii havazivi. Mazi mutaure nani havatozivi. That means munhu iye asi mudiaries wangomupawo chi foni iri pasi wangomupawo nhingirikiri, wangomupawo nhamba yangu kuti kuti vandifonere. Havasi mudiaries. Ndikutaura madiaries guys. First preference iyi tiri kumboipawo pavanhu vari pano padiaries handimaona. Tiri kupawo kuvanhu vari pano padiaries ndo vatiri kupa handimaona.
kutoprimary handizoziviwo ipapo, handizozivi. Saka mapepa ari kuuya achiona maradhimini atokumbira kuti simeni ndai munoudza vanhu nokuti mapepa ari kuuya maprivate ogaga ari kutotaura vamwe vari kunze kuSouth Africa, vamwe vari kunze kuZimbabwe, vari kunze kwenyika. Zvinhu zvatove hatichazivi kuti zvakutoita confusion chaiyo. Guys, kuti tirambe chibatsirwa mangwana nemakambani aya, but zvatinenge tataurirana guys ngatiitei izvozvo. Handimona zvatinenge tataurirana ngatiitei izvozvo. Handimona kuita kuti mangwana vakapinda project yekuti tapinda pachirikadzi kana kuti tapinda panherera, handiti zvinhu zvedu zvinenge zvakarongeka. Handimona kana kuti tapinda pane vari kuda kuita mabusinesses, handimona zvinenge zvakarongeka. Handiti muri kuona, because vachasvika ikoko kokuti vachada kubatsira vanhu vasina mabusinesses, handika kuti vaitewo something vase kushanda vasiri kuitawo something. We are only starting. Toda kumboti titenge tasumudzirana. Toda majairi sika fortunate toda majairi tingatora charity begins at home. Charity begins at home. Pano tingatanga kunotora vamwe vanhu vari kunze pajairi tine vanhu vabereki vakawanda vane vana vari kuzoenda chikoro. Kana newewo, does it make sense? Does it make sense? Kana project ichazouya yekuti kutorwa chero kuZimbabwe, then iyo haiti-announce, we can just go kuchikoro any tonotsvaga vana vari pachikoro ipapo headmaster tipewo list yevana vari kutambura. For now, first preference yedu taipa madiaries. Handimaona taipa madiaries. Tine madiaries akawanda ari pano ari kustrugula kubhadharira vana. So charity begins at home. We can't start nekuti okay, no problem, paita zvinozoonekwa izvozvo, zvinozoonekwa. Ari pabiko shepherd wacho ngauye tione ndimubloki. Handimona izvo zvee zvinozoonekwawo paita, but for now tiri kutanga nevana. Hazvina kuipafadza as long as ari mwana wako, hazvina kuipaka. Handiwo uri pano, handi mwana wako ari anda iwewe, iwe ndiwo mudiaries wacho. Fortunately project yevamwe vanhu nje vachazouya, ichauya. For now tiri kutanga nevari pano, ndo vatiri kutanga. Zvokuti vane data vane chi, aiwa haisi nyaya handika, because data vanhu vanogona kugamana data rachona futi, handiwazviona. But chatiri kumbotaura iko zvino titanyatsotsvaga kuti data riri kubheti. Kune munhu anenge asina kana sendi kudai, handiwaona handa kana sendi ichona ndakada izvozvi, asi ndenge ndichingoglowa zvekugona kunga ndemazimari indisina kana dhora, handichiona. Saka hazvisi zvokuti hanzi just because wandora ndichiglowa kuti havazere nemari, aiwa handiona. Pamwe data ranotoshandisa izvi ndikutohotspota panext door apa, handiona. Pamwe wifi yangu ndakahotspota panext door pangu, handiti wazviona. Saka ngatimbotanga ine vanhu vari pano first, then next time kune vanhu vatohotspotana. Ukaenda exactly my rain panenge pane wifi apo, kana chiuya nemaneighbors ako vanopa password because inenge iri unlimited. Handichiona mazana vanhu vakwenda vane mawifi iwaya inenge iri unlimited. Saka hapana need yekuti unyime umwe munext door wako password kuti naye waone zviri kuitika kuFacebook kana kuti kuWhatsApp. Handiona hazvina need. Zvinotomupawo kuti aone magarana simela togwa kuspa treatment vachitofonyiwa zvave musana yavo, handitika obva atenderedziwa. Handichasheni kusa kuti munhu wese ane magara, handimaona. Saka haisi uye bodo huri uye dhondi zvakaoma vedu we aidi vanhu kavanondikona ini, asi daidina zvausira chitiposta munofunga munofunga muchatisheka, munofunga tichavhunduka isu tichakwata chipota ndaibvisa dhara tisikutokwata ini saka zvako nhamoserugare Tasha, Eunice, kondorambidzwa nani? Ndotambidzwa nani? Sindo yangu, data rangu, foni yangu, bhatiri rangu, kondorambidzwa nani? Ndorambidzwa nani? Azuzwa kaulaiwa tona Cynthia, mina vele sengidlulile laphana. Ukuthi vele sengiyathuswa nalaba abantu laba. Ngidlulile that stage my sister. Kodwa manje ngiyibhanditi straight, ngiyigamba. Angisashekhi vele, uyabona ngiyahleka. Ngihleka namo serugare. Sengiyahleka because ndakaona ukuthi zvenza ndo zvinakana diri zvezviya. Chero kwaitwa sei, chero kuposta chero kadini. Asi kudla ndiri kudla, ende magara angu ndichinawo, ende kutotamba ende ndiri kutofara ndichibva panapa ndikuona kuti wakwe dzinouya.
kana topedza kuona so the queen kana the river anoona saka zvezvekuti pavazonyogwa wazodiya musambofune kunyogwa guys ndosina kana dhiri musigwei hazvina kana dhiri zviya hazvina kana dhiri ladies mangwana kuda kutoudza imwe inokonzeresa controversy takaita controversy kusvika mati eke kusvika mati eke uzonya mfowethu uzonya ngiyasipilela mina I'm living my best life ngizosipilela mina ngiyaphila life yami mina igalo ngiyayibonisa vele ngiyayiphumisa vele ngemistake nje hayi ngengabomo ngiyayiphumisa igalo fair ngiyayiphumisa igalo and so what who doesn't have a galo everybody sonke sinawo amagalo so it's not something yeah hey bazobe right bazobe strong bazonya naibhadha murisoiko vaibhadha aiwa vaibhadha ndaenda kuspa treatment handiti saka ndaenda kuspa treatment handina kuti kurura hembe vovata pachimubhedha paya ndavata pachimubhedha chakurura hembe kana pachimubhedha chamushenja saka musikana yapanga achigadzira tauro riya rakanesa muchiuno riya handitika aripfekera kuzeshe kuzasi nobva pabudikira tumagara saka ndoenda screenshot yatopa iyoyo ndoiri kutenderedzwa kuti kwai vachavangakundina kuru ndovaisawo magaro muspa treatment kaboni tichavhunduka zvakaora kuda zvakapuswa daro tataisa matobaona kuti aripo magaro mizonya mizora strong nomanga mfakeli angry case uzonya neangry face yako uzonya mfowethu mina ngikona ngindawo uzonya yakaoma veduwe lasindaseka ulareidi paanolaizecho iripo pano padiaris panapa iripo pano padiaris iripo panapa padiaris panapa live yacho kaiti anatobaidhilita itoripo vakaitarise live anatokusipaka unotoiona mina ngiyasipilela mina angina stress angina ndaba nginaspilela ilafi yami to the best angina ndaba mfowethu angina ndaba vele nizonya nizonya ngikhona ngindawo igalo seliphumile sasa ngizoletha another controversy again kusasa look out for tomorrow there's going to be another controversy till you learn to mind your own business till you learn to mind your own hokoso ngizoyifaka kusasa in controversy yes yeah one thing though about me andituke ndinokuita zvinondifaira panguva iyoyo handituke munhu handipindure rubbish ndoita zvinondifaira panguva iyoyo but imime ma-school fees please I think tanzwisisana handisika tanzwisisana handisika so yeah guys mangwana mugara kugadzirira ikona inye controversy izopfuma kusasa kuti ngizoipfumisa kusasa because angaqedi guys angaqedi kusasa ngizokontinya kusasa and then kusasa kuzopfuma hayi kusasa asione kuti lapho ngiyakona what controversy can be there no kusasa ngizogqoka i-bumshot kusasa i-bumshot mangisizokhuluma nge-bumshot ngikhuluma nge-bumshot ngempela i-bumshot ngempela yayifika iphansi kwegaro i-half garo izobe ingaphandle wabona bumshot yekuthi sinepiece rinenge rakasara phansi exactly tomorrow yeah so guys those are the 2 kids that need peace vari kuzimbabwe lelo re tomorrow we bring more because this is our love page is for laughs and jokes and we don't have controversy. So if you want to take controversy, you create your own controversy here and you take it somewhere. That's your own baby. Isusu page rindi zvatoda chete atotolaza noreni sendamadzitosi kuna ningirikini kumaadmin hazinonzi part rider ndizvo iyoyo ndoda ndine jini rangu so rimwe so ndoda kuricheka mangwana kosara
kosara chipisi panze ndocheka nditakabatsiraidha kako mangwana negroove out animaona zvekuti kwai zvotengi zvodambokangava manga nembosiya zvotengi tomorrow tomboita zvebatsiraidha. Yes, till you learn to mind your own hokoso, your own garo and your own whatever you learn to mind. Yeah. So guys, ndakuinza tine dzimwe nyaya here. Hanzi nami ngimoto nje. Asi hatina kukundwa nagogo veponi. No, ndai tinakundwa nagogo veponi vaya vakatanyatsobuda. Hanzi mori likisa ndakusenda rangu remagari. Vakarabo likisisha kubichi unopfekeisha. Kubichi unopfeka asi unopfeka chiswimming costume kana chibhurugwa chinenge chakasiya magaro panze nechitopu chakavhara mazamu chete. Atirbolikisi mutonyatsousvika senge ndakasotorawo ndakatokanda panapa ndatosvikandira ndega kutoti iyo ndakanda chimboona kuti so what. Saka zavezibhekele bumshot ibat rider exactly. So guys, yeah, ndataura nyaya yemaschool fees. So guys, musazota ndakukudzai uyisai unzai manhutukire enyu nyaya dzevanhu vada vana venyu vabhadharirwe maschool fees next year yese. Ipai maadmin, give to Ambiselina, Mukoma Gordon Changata, Cherry Poki, handichika ivo shori kuhlei pfeka iwe toregere tomirire tingarambira vanhu. We are living our own lives. Tinotoraramira upenyu hwedu, tisitoraramira munhu naye ungasoro vasina nebasa rose nevanhu vasina life. Kusoroda kusatireka paupenyu hwomunhu kuti munhu apfeka sei, munhu azofamba sei, munhu kutotadza kuita kunamata Mwari kuti Mwari itai kuti 2 days dzasara idzi ndipindewo mu2021 zvakanaka ndichigadzira mwoyo wangu ndege kuita utsinye. Utsinye ndisiye iwe, utsinye ndirege, urege kuzvinamatira uri bhizi nekuda kusatireka paupenyu hwomwe munhu. Get a life, tsvagai life, tsvagai life guys, tsvagai zvekuita zvinokubatsirai. Munhu wamutosara mutaura naye haana kana basa nemikana mazana kuti nebasa nefamily nedhayari family panapa ndo vandine basa navo. Zvimwe zvose izvokure uko ndinenge rine basa necommunity nedhayari family. The rest hatitombotarisi kana kucheuka kana chero kukaitwa hameno zvingani hameno. Ndine basa nedhayari necommunity handika chete nekuti alright toita sei kuti next year ite better for madhyaris edu asiri kukwanisawo kuti ararame akazvimiririra. Ndozvandiri kutoplana so nekufunga so how best can we help vamwe vana vari pano vari kunana Zimbabwe vamwe vari South Africa chaimo chaimo vasiri kukwanisa kuzvimirira ne2 feet dzavo vari kuda kutanga business vane chipo but havana start. Ndozvandiri kutofunga izvozvo handichimaona. Ndozvandiri kutofunga tovabatsira sei handimaona nekufungawo right kuti ndechipi chikoro gore rinouya chatingati tiindewo kuZimbabwe tinoidonetawo kana mapads handichimaona kana mapads kana chii kuti ndozvandiri kutogaya izvozvo. Wede zvimwe zvisina nebasa resezvo handakana nguva nezvimwe zvesezvo handimaona. Saka guys, isai vana kana vana vedu nhamba isina kukwana handitika tozotorawo vana vevanin'ina venyu handitika tozotorawo Brenda kana unaye mwana chiona maadmin Brenda akutane mwana exactly my rain the rest is noise handiwana. Kana une mwana uti unaye wanoda ufisi kuZimbabwe as long as ari kugovernment school not kuprivate handimaona. Alright, Princess Magona imwe nyaya yandinayo breaking story yandinayo panapa musi mirai ndiningiriri mirai ndiushu ndipine comment ishi right. Imwe nyaya yandinayo panapa nemusi weThursday handitika pane murume anetsa kuningirikiri guys kuma-V11 ari kupostwa anti-conductor. Murume uyu anti-conductor saka achari kuda live achari kuda live panapa neThursday kuti azoexplaina handitika yes those in Zim only Sibongile only in Zim ati ari kuda live pano kuti azoexplaina side yokuti vakadzi vanoita kubuda vachiti kwanzi anodla mari dzevakadzi anodla mari dzevakadzi iskama saka anoda kutaura the side of his story. Saka ndatomuti wauya kwandiri zvikanzi endodati imimi mundihostopa live iyoyo atine Thursday asina message. Saka Thursday guys momeka sure kuti moudza kuma-V11 kuti anozani serake bongani handiti kana kuti chi doni anozani rimwe zita rake guys anozani rimwe zita rake ramunombedza naro boni donki anozani nonosmam anozani mingekiri murume ari kuposta kuma-V11 anozani vane zita ravanomudeedza naro mani anozanipo munhu but vane zita ravari kumudeedza naro
ane rimwe zita ravanondimudedza naro. So ane zita ravanомudedza naro mani kuma V11 kwari asanozaniko guys vari kuma V11 ndiudzeiwo kani anozani zita rake ravanomupa remadunhurirwa ana anozaniko handichazivini but kune murume ari kutenderera zvisingaitiko kumayunikikiruko bhongo anonzi bhongo murume anonzi bhongo exactly bhongo bhongo anonzi oga bhongo saka ari kuuya nethursday panapa anenge ari pano handimaona vanhu ane makuhwa kumwapeya kuinbox kwangu uyu ari kusenda meseji apo pai pane zvandasangana nazvo hakuna zvandasangana nazvo ingoiya magwaro iyoyo aona iyoyo ndo yemagwaro yatoona ndeyadoya kuda kuzondudza ndendandisiri papa palife inoyi ndadomufonera ati iwe kwana iwe zvo ndiri palife panapa apa murume futi murume anori kuwhatsapp kwangu alright guys saka ndibhongo saka nemusi wethursday ari pano handimaona ari pano nemusi wethursday handimaona ari pano nethursday achandipa time yake kuti nguvai saka guys stay tuned muzoona nyaya yabhongo ina handizivi saka thursday mozonzwa bhongo kuti zviri kufamba sei oga bhongo handika ndichakudzai kuti nguvai so guys stay blessed morara zviripo no to stress and no to negativity no to toxic things pamberi nebhora pamberi nekufara I don't know Princess Nenu. I'm still waiting to hear Nina. Handitozivi ndakatomirirawo kunzwawo. Handiona ndakatomirira kunzwawo. Saka guys tobatana paThursday yacho. Pari kuuya nenyaya yake. Handichimaona. Tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Mararabo guys munotaura kana maona screenshot yangu yemagaro munoziva kuti ndiwo chaicho vanga vari kupa treatment. Handichimaona. Kwainga wanimi varume munoita basa rekuweta tichiona munovhura mabhurugu enyu muchiburitsa zvinhu zvenyu ko muchiweta tichingopfuurawo tichiona makambona chikutora mascreenshot tinobasa nazvose tichingoona todarika ziso rinongogutsa tongogutsawo maziso todarika zvinoogara ashamisa kwanaini mampengi makwanai varume munongoti basa ripemuti tichidarika utongoona thank you Noria thank you tongogutsawo maziso saka varume handimawana zvimunyaya muchibata nhasi muchiwana nyaya hasi yekupfekera mangwana tinenge tobuda zvilatest zvimwezve kusvikira madzidza kumainda your own hokoso mind hokoso dako muchariona stay blessed bye bye thank you